Chinanzi yendisam oro beautiful andidiga. Mungutunzi ya yendisam you must be combined. Physical beauty oro yendisam andidiga. Ne spiritual beauty yekuti wapewa glory of God. So Moses Namari is out. So when you are not in charge of Nagaya, you are not Chukaya, you are not Nagaya. Because, can you see Namaya Omar is not glory of God, you are ugly. Because, Munanimu Omar, glory Omar, means Ari, handsome, and Ari, beautiful. So when you say someone in charge of Chukaya, you are not Omar, out, you are not Naga, you are shatter. And you say, so when you are not Omar, you are Shuma Shuma, you are a believer into Jesus Christ. And you say, so the prophet Matungu, you are not glory, yakanyanyisa. Yaga wandi sabidika saka ndozvino make the most handsome person in earth. Aiwe mukandiona pano wani chat yakati buda manje manje pa Facebook wani vanhu vachikomenda kanzi prophet is a low cute person andika mukano vanhu vakungo testify andozi ini I'm very handsome ndakananda face ayo aita kana kana ndozviziva I know that andika then when you was read pas a spiritual prophet ngwarira church inoparara but do not worry about me ndoziva how to protect myself from I know zvoreto anhuvesano wekuchechi kuna madhiri yavo vanoda kudonedza saSamson but tinoziva how to handle all those guys. So prophet Madume tamezha physical appearance aiwa because even you can only defect andidika anozi madefect Daniel akanga asangana any defect your body must be 100% original andidika isina madefect kuti wakadini anozi masport kana zvete sezviri prophet Madume is 100% ndakakwalify zvese izvozvo by heaven andidika so zvinondimeka saka vasvachona pakapinda vana Daniel wana David pakaiswa wa 5 andidika John the Revelator andidika 5 andidika Daniel angari pa 2 then Revelator angari pa 5 then David angari pa 4 then angari pa number 3 Joseph andidika why? Because panopinda wanhu vane more glory andidika saka ivhen wakanaka usina glory haunzi wakanaka unonzi wakashata because hauna glory futi ivhen kana uri lesa glory unonzi hauna kunaka saka vanhu vese vakanaka havana kunaka zvidhura zvega zvidhura zvakachena because glory haingo zvokumhanya namwari saka zvozvino prophet Madume is number one andidika zvozvino munhu aita aenda kana yadarika Madume aenda kana yadarika Madume because iwe hauna glory andidika saka hauna kunaka wakatoshata nonozi vana shatishaza andidika ee vana shatishaza andidika hauna kanzata even the Bible says vana vaJacob vana vaJob vanga vakanaka kudarika munhu wese why? Because by measure yaikunaka kwefesi kwekuta neglory saka tisu zvevacho vana vane nyasha dzamwari sezvoita vana vaJob andidika nonzi the most beautiful girls on earth andidika saka neniwe ndini one of the most handsome saka wewe chamechina kuti kanaka ndakavona pa Facebook ozviti hapo kanaka nemakashato mai andidika hamusati kuti endai nemezve beauty panyika ndini andidika positionza bunza bosi ndini kashoza the heaven measurement charge the aggregate is not biased so kana uchi zvitova kanaka achimboti nekumezha kuti nemukakwalifa bosi zvandikutaura zvino iwo ane ma requirements kunzi wakanaka by God or by heaven aiwa glory zvizvi zvese zvatichitarisa andidika nezvino bodzi yekuti aiwaka zvoona kuti uri shapeless aya haitoti kuti you are beautiful bhozi ka chinonzi beautiful ka haufa kungonaka face wayo kuti mwari vanaka chiface nosaa kuti nekuti aisa chividhi chaine kuti zvakanaka aiwa chitoza zvese kuti iveni aya pane zvinotariswa chaa zvaone mota kana tine vid andidika mota haionzi kana tine injini yakanaka kunzirai vati zvesuspension vakuti zvezvimalaizi zvakawanda kuti zvinzi mota yafit andidika sauzvinzi yafit kana kuti waya beautiful kore hendisa mai vatinoza zvakawandisa nekuti nekuti wangota chifesi kana chimhino chomutoo chakangomiramira sengo kuti ndakanaka ndakanaka bhozi chimiramira chakunyefera uri kubva kwako hauna kunaga andidika saka musatombofamba muchishaimirana ndita takanaka makashata nyororai andidika makashata mezana vanaka tishina namadungu andidika kana ndakavaprivha inito kanaka then uzotiwo kanaka ndisa ndakavaprivha inina akashata uzotiwo kanaka kusvika ndakavaprivha bhozi tuda mota ikozi zviti yakanaka nekuti dhraivha azvo kuti mota yakanaka bhozi iri kufamba murodhi no unoona kufamba murodhi paka zvinoto kanaka kusvika aenda kuvid kunonyatsotestwa nevari well trained andidika vanoziva kuti chinombonzi hendisam yacho chii chinonzi beautiful chii saka munhu anoziva chinonzi hendisam ndini anoziva chinonzi beautiful ito prophet Madume so ndinomezha so kusvika ndakuti wakanaka saka kanasandakuti wakanaka hauna kunaka andidika ti aiwa mese makashata saka zvokusina muchidamberana wenzi kusvika makashata vanhu aiwa iri kuna vakanaka hapana kumena kudishapricia chimoti unomuda chete andidika iwa bayanzi bozo ndakuvora vanhu aiwa nasi kaputi yemenani komanda is in the studio achitaura zvinhu zvokudeka ndatori pamweya ipapa andidika jesu akarova vanhu muchechi aitori pamweya kurova zvapatatatamuchechi aitori pamweya saka ivei zvenu zvandichitoita kandichitodya chasadza ka I'm a man of God ndichitotaura zvinhu zvokudeka ndichitorova man of God mai haa prophet aita zvokushatika kuti
wakasha na wakashata. Chibote ilu kuna wakashata. Kwa hivyo wakashata. Wakashata. Prophet nazi mnemoje ini. Oh, yaka mazuri. I wrestled with God. Wakashata huko pote. Prophet ni mkuti mkazo inu. Oh my God, it's beautiful. But if you take a look at the mirror, I'm going to take a look. Ah, I'm going to take a look at the mirror. I'm going to take Ndiwa na prophet oi. Munozo ndite yote aiwa wakashata wakashata. Amundise reka ikagoka shukata. Kana uchida tunokisa the glory. Wa wedisa. Saka pano amati maisa sofa. Kana wani wari bad system wari. Tinoisa. Kana wachida but it's your choice. Because kushata does not akuna kuzvago affect zva. Ezvo because kana wakashata kwanoma nanoti ndokunda okuroora uchade. Chirokashata chiri kupazvo bhozva achade. Adira waroro. Ez bunu cüfi mavi cırılmadığında